What's about? Hi people. Hey, muri poere guys. How you? Say guys. Vamo mirambo vati tingasvika kana kuma 50 here kana 100 here. But anyway, muri say guys. Muri poere. Kuita chimbongwirira mvura guys. My Jadrick na Jude, how are you? Muri poere. Maxwell Mujakachi, she say, ndarega nditi live stream yangu changosvika ndabva manje so kubva kwaGutu mupanda wana Harare right now. Saka ngoti tichibva kuika katika tengeneta live stream nimbota chat and also update people because kwa vanhu vakaramba vachizokubata uchingotanga usiri kuda kuresponda kana kuti handisi kutora kana kuti tumasensi twatei twatumirwawo nevamwe zvo zvakuita kunge like hausi kuda kunyatsa kubatsira zvakanaka. So that's the reason why ndauya live nhasi. Izvizvi right now ndiri kuHarare. Maybe my live stream in 20 minutes, I don't know. You can see guys ndatonetawo tabva kusvika izvozvi ndopatasvika tasimuka ndofunga kwaGutu kuma 1 2 here handichazivi tanoga edu kusimuka. Ndauya namai vangu guys, like mashure ndakambokudza mai vangu hausinyatsokunzwa zvakanaka kana vemakumbo, saka ndauya navo kubva kumusha. Maybe vambotokwa x-ray tonoti kochii kuita kuti vadekozi kana vada kusimuka ka vanotora kana 20 minutes yekuti vange vachisimuka nyange pavakagara. So ndauya navo kuno kuHarare kuti vaende kunochekwa kuti maybewo pane zvimwewo hatizozivi kuti chii. Saka ndo zvandawira navo kuno kuHarare. Vatoripo I think vamboenda kuno kundoshamba because tasvika izvozvi. That's the main reason why ndadzoka kuHarare. And also I could have gone kumasvingo kuti ndinotora like masensi ataitumirwa nevanhu todzokera kupi kuproject, but I feel like ndofanira kubalancisa zvese as well rather than kuti tiita project ndombosiya mai vangu adai. So at least vakamboonaona kuti chiremba vanonzwawo pamukufara kuti ndadii ndazozwa kuti nekuda kwemakumbo angu achidai, saka ndoda kuti ndiinde nawo kwadhokta. Ndo zvandadzokera kuti muHarare. Ndo chekutanga chakanyanya kukosha. Asi chepiri definitely chakanyanya kukosha ndechekuti tinofanira kutsvaga wheelchair. Ndakaona maadvice enyu akasiyana siyana. Makanditumira vamwe vakati maybe we should also consider kuti wheelchair yake haiyasiyana nedziya dzokuti dzingorire kuti munhu anongogara odi like dzekuti I think ndasatoziva kuti kune matypes, like seriously speaking I didn't know. So ndakaratidzwa nevamwe vakati anodai necomfort yekuti anenge akati anga akarara sort of chidii ndisazoti idzodzo idzo dzachoni dzechinzi mari. The other thing ndechekutiwo vamwe vakandipa maadvice okuti kune dzakadzaka dzematype akati anotengeswa. Ndakapiwa nzvimbo yacho is it Broadway because handisi kunotengeswa mawheelchair. Vanhu vazhinji vainditi vada kuziva kuti wheelchair inoita mari, inini handizivi. So ndataura chokwadi kuti handizivi because I can't be giving people price yekuti wheelchair inoita $200 kana wheelchair inoita $100 yechina handina information iyoyo. Saka ndozvezvimwe zvinhu zvandichange ndichiita. Next week ndofanira kunge ndakudzokera kwaGutu. Hasina nedate exactly, but next week ndofanira kunge ndidzokera kwaGutu. I think vanhu vese vakanga vachimbotumirawo tumasensi twavo twavanga vachitumirawo kuti tinge tichibatsirikana kutenga kuwedzera mapambazi, food zvakare, vamwe vachitaura nyaya dzemauniform. Thank you very much because asingazivi kuti vanhuwo vachadii
vachaita chip in panhau dzemauniform nebhutsu dzevana vechikoro. So tichiri ipapa I think panyaya dzevana vechikoro since ndakashava size mukambotondipa masuggestions ekuti unokwanisa kutora chimuti wodi but I feel like ndofunga nhasi pandazosvika kwarani ndichigaya ndabva ndanyasoona kuti I think manyika ndinogona kutongoti ndogona kuinda kumba kwave ivo kana kuti tunosangana parod so panoti ndichibvawo kwedu ndinosanganawo parod ndotora navo ndoinda kwanyika kunotenga the correct size dzeuniform the correct size dzeshangu. I think that's what I would do. Tinotenga kwanyika. Ndozvezvimwe izvi. Then pamawheelchair I think iwo kana muchiziva kunotengeswa mawheelchair you can text me pa 0787872285 kuti watikompe uye chiona kuti ndeipi yatingatore. Kune vamwewo vari kunze kwenyika vanonga vachiti name akati mawheelchair but pamwe unozoda kusvika pabhasi dota sei inenge iri second hand ma-options. But I think for the meantime what I would do is ndichaenda kwacho kunonzi kunotengeswa mawheelchair muno muZimbabwe tonokombera. Then ndakombera ndotasa yainzi iri recommended yachoni yekuti anga asingashuke kuti ndeipi Kenyas wedu uyu. Ndo zviripo. Then the other thing, most people they were like, oh mama, is she pregnant or not or what? I can't really answer that question. You know how it is nema culturals I can actually say kuti munhu wapamwe anenge ane privacy yake hadi kuti pamwe ataurira ndine pamwiri wekuti handina maona manje ndozvezvimwe izvozvo saka like for me I'm not comfortable kuti ndinge ndichivabvunza zvakaita seizvozvo. So I think ndozvezvimwe izvi. Then I think futi imwe nhau yandakanyanya kudzokera dzese dzakangobatana inhau I want to thank Harare construction company. I haven't met them yet, but ndakavataura kuti tichadzoka kuHarare tadzoka then we'll have a meeting. So there is a possibility yekuti maybe tomorrow or the day after tomorrow or Saturday ndinokwanisa kuita meeting neuyu ndikumbombofarwa ndokwanisa kuita meeting nevanhu veHarare construction company because vakati maybe they can actually help us, you know, modify zvoda kumodify kuita kuti mwana ange aine pekugezera pakanaka. Ndo zvavakambenga vandizivisa. So asandasangana navo, but I'll actually call them tomorrow sezo times ati endei ndo vanoti tosangana rini uyezve tichiri papa. I think pandiri kudzokera kana tikasangana tikakwanisa kuwirirana maybe ndini chadzokera one of the workers one or two workers. I have no idea wavo ivo vezvarewa ndakambovaitira advert panapa so vakatoti ivo they can actually chip in. Tikatombotaura ndanditori nababa vangu patakataura napo zvenhumba I can't really answer for her guys, like seriously speaking that's a privacy and I respect that. Ona manje so ndozvezvimwe izvezvo. So I think pandiri kudzokera you will see more of the videos achange tiita tiri ikoko zvakare. If I happen to go back nani handisi kuti ndichapuwa 1 handisi kuti ndichapuwa 2 here vada kuti vagadzise toilet yekuti agezere pakanaka. Ndozvezvimwe izvozvo tisingazoziva kuti isusu tichakwanisa kuti vange vaine floor here because I noticed kuti patakazosvika pepa anga asiri pasaga anga ari direct muri rafu muya mukitchen. So handisi kuti havafaniri kunge vachisirwa floor here. I don't know yet because zvoenda nokuti izvoni isusuwo homwe yeduwo yakamira sei panguva iyi. Asati ane wheelchair ndo yakakosha, asati taane pamwe nemauniform nemabhegi vana kuti vange vaita sei vachikwanisa kupfeka uniform dziri nane asati atenga izvezvo. Pakitchen pavo pacho panombowiswa mukitchen muya monza hamuna door. Kana huri usiku vanhu vakatandara what if nyoka ikapinda maona manje vamwe vatanda kusupport. Handizoziviwo kuti madzi vachanokwanisa kuekera but I will suggest that kuti pamwewo handizozivi manje kuti ndozvandaita kuti
azokuti anokwanisa kuzokommunicata navo sei kuti anodaita sei adachapoti ende vakafara zvisingaiti patakavagira mapambasi because vakabva vatomhanya vakatonomuchinja. Obviously I couldn't film that, saka vakatonomuchinja madhenda angana vakatonomisa pamba. Mapambasi taiva neproblem yekuti asikazive size. Inini personally ndakazvimirira ndasingatoziviwo kuti zvemasaizi. Like seriously speaking, I didn't know. Takatozoti ndaenda maekera Richards paya. Hino ndamatana nawo mapambasi aya. Baba this time vakashandira shema guys. Baba ndo vangoita nini vakanditi zvine masaizi. Ini handizivi zvine masaizi. Ndaziva kuti zvine mataipi. Handizivi futi kuti zvine mataipi mawandiri zvemapambasi aya. Ndadi paya. Taenda Richards vanditi chiinda imomo ndichamboda baba vangu vangu vanomwadore nandikunyeba isisikire vanomwadore saka ndobva ndapopinda namama akati nanchangoni kuzvekumira izvi ndinogara hangu pashe. Tapinda muya ndakaita ndofunga almost an hour ndakati inini ndazvikoniwa. Ndakaposa ndatora mapedzi pekiri mapedzi ndichifunga mapambasi because rakasangana indasina mboverenga. Ndadi paya taona kanzi handiko zita racho panda. Indati mapanda ndiwo chii anozva mapambasi. Tatoona pakanzi mafarai mapambasi futi. Taona pakanzi kuti nditi masizi fire kana nditi machizi kuti nditi makoyezi handichatozivi. Asi ndoona ndo andakazotenga ndizoti anonzi acho hari right asiri right ndiape mataipi emapambasi. I didn't know. Toona pakanzi in fact ndakazoti know what, let me go and call the person anoshanda munomu wacho zvikanzi kumapambasi ndobva auya ndobva ndatomutsanangura ndamuratidza picture ndobva andisuggestia kuti size L ndo inoita. Ndikati ini kuti size L size small size chi hazvina handipere kuva handitozivi but mwana akadai ndasei L yacho nemaL Richards ka ndo takaishayiwa ndobva taona maM nemaXL ndobva ndafonera baba ndikati kuno ndawana maXL ndoti baba akatenga iwayo then iwo at least tanga ine iwayayo then because anga ari 20 packets ndo takatenga iwayo saka ndobva tasanganisa kuna anonzi mahappy futi hamai anonzi mahappy chiiwayo chaiva first time yangu yekuona zvinhu izvi. Ndazodipa tatenga 20 dzemariwa anotangana C tainda kuya tikati chimuedzai kuitira kuti next katowedzera mamwe mapamba toziva kuti anopinda L here kana kuti anopinda XL. Iyo vakanditi XL ndo yari kukwana zvikukwana zvese zvaita ndozvavakandiudza madhavaya. Saka kurava kuti pamwe changoramba chingeyo maXL nokuti like I said ndinandizivi zvekera zvemayanikikini mapambasa handitozivi kuti mwana anonzi small wachoni une zera ripi, unopfeka M une zera ripi handizivi, unopfeka L kuti une zera ripi I don't know, unopfeka XL handizivi kuti unenge une zera ripi. Mwana manje baba akatopinda busy plus baba akazotodonetawo mapaketi like thinking rinenge riri 1 packet rema-L ndoranga riri ipapo ranga riri kuchishopu chavo ndobva vatondipa iro vakati ndanowedzera because handifungi kuti pana chamatenga ndobva ndatozonotora ririya rimwe paketi kubva atoita 21 mapaketi achoni iwayo. So I think ndo zvizhinji zviripo guys. Saka masuggestions handina problem nawo. Kune avo vakuziva kuti vakambondibata vakatuma zvakatumira. Some of the people vanenge vada kuona kuti ndezvipi zvatatengawo what, but then ndinongodocumenta zvese katakuvapa chinodocumenta as usual. Ina handina mwana anymore kamuruko. That's why ndakatenga kare from Jet Tandi Ndlovu ndakatotenga pane nguva hanzi ndikutadzidza I didn't know manje ndichimboenda but I think ndabata zvese kuna anofunga wachitiko sei asati wadi waenda kunotora chii masenza tikakuisira sei usade inawo yekuti kwanandiriwo hakuna wana world remit hakuna I think mukuru iripo but asanda toziva kuti iripa but I think ndichazvitsvaga. So ndikadaiwo so ndikaita wiki rineiri ndichimboitawo zvekunoku. Definitely you see some of the videos obviously my projects ndichiri kunoku. Excuse me,
China shopping with D. Kune China city kuno. I don't know. I hope ndichawana like kunohodeswa mapapers. No, Diamond brother yangu ndo last born yemba medu, like Diamond ndiye wandoza kuti ndo last born yemba medu. Ka brother kangu haisi mwana wangu guys. Ndina mwana ndauroorwa guys. Hopefully soon. Achisi no onyas wanonoka ndakuharare izvozvo ndodzokera next week but next week pandiri kudzokera manje kana kune munhu ada kutumira tunhu like tumapasi twakewo zvinhu zvadada kutumira zvana hembe zvinana chii pamwe ari kubva kuSouth Africa vachika by next week nana Friday maybe next Harare. So chaitika kuti munokwanisa kundondibata pana because I think ndikabva muHarare definitely it will be difficult for me to come back to Harare ndichiita project iyi. Ndogona kudzoka muna January, I don't know yet because up and down yachoni handizonyatsokuifarira. Pane mufambo guys kubva kuHarare kuya kuno, saka ndichambogara kumba maybe kusvika January. Ndendiri kupi ndendikumba pakatoita munyama kuti ndakatoziva kuti panobata network gemzvoto ndendiriti ndiri ikoko waona manje. Saka ndendiri kumusha. I think the rest of my December from next week kusvika tapedza project, kusvika tapinda muChristmas, kusvika tapinda muNew Year, I think ndendiri kupi ndendiri kumusha. So ndichangopika maybe day rekuti tichidzokera. So but ndakambomirira kuti tichidzokera ndechimbofanira kumboitawo tumwe tumaprojectswo nekuatenda maybe zvinhu zvandakamboinvitwawo ndinokwanisa kuti ndiende ikoko. Ndakamirira kuti ndidzokere kupi kwaGutu, because ndikuziva kuti ndikadzokera kwaGutu ndichatora nguva ndisandadzoka Harare. And some of the things I don't have to really miss zvimwewo zvacho zvandakakokewa. Pamwe ndakakokewa 3 months ago chitaura navanhu kuti ndouya. Oh, nadrastira. Oh, okay. Hanzi chivo. And I think Judith ndikuconfused. Uri kuti China shopping with D ndo shop here kana kuti uri kuti kudi. Uri kuti ndinofanira kuenda kuChina city ndinoita shopping nadrastira D wokumba kwedu. I think chirungu chandivhara ndindatokwanwa kuekera kutowa. So I think yeah, basically yep. Mama muripi muchiitei muitei? Oh ndaifonga makuda kuekera muyembo mtimhorei mashemarenzi. Oh my God, thank you. And the show guys, me too. Sweet one. Huh? Guys, asingashushe zvachose. Atinani yakatodirwa mvura ine migomo ari kuti shope. Oh, thanks Alfini. Drasira uyambomboresa mashemarenzi. Yeah guys, nyamboresa drasira ari kuno. Ndabva kuti ndasvika manherano ndaisa link kabuda kupinda uya mpinde. Tichange tichiriko tichiita project tichimboshanda chaizvo zvatakaita zviya zvekuchiredzi ndo zvikufanira kuitika paya kutiwo vasare vari comfortable. I think ndofanira kuvatsvagira dhoo. Hitiko vamoshodeiko inwana ndinongouya ndakangoti njanjandaka kugizei divi rimoonekwa here manje chuye divi iri uku neugara uku musaguma chiekera changu ndeneseri.
See, when you have to be Mamchiwacha. Sujire kuno. Ngochi mora iva shemane musaguma chitsimbi. Mashemane mori hai. My shema. Mutu nomoku. Say as a stuff. Say ko. Yeah, but I was so fanano. Guys, Bombo say a man mana. Di. Lay to get there so to be sending food. When you have to know Okay. Anzi hello na Mona Lisa anzi Murema Shero ni Jistei. Say me. Na meus no wakafanana. Yeah. Christmas box and Merry Christmas. Amana chibotengera ombe yangu candy cake re Christmas guys. Musiyo vakashanda. Vari pasi pemuti gatimboisa vanhu vambokumhurusai. Dora si akangomira apa. Tena kuita noise manje kwaari. Anita Hesi. Yes. Uribo. Riseshero. Uribo imbomhorosa wamai vangu. Munofara ere mama. Say Christmas box. Ndiri right. Kuri sei kumba. Christmas box and then. He Alice. Alice. When I lost you put it me nice. That's not mama side. That's not mama side. My nice guys, my nice mwana wa chacha wangu. Just no say wapeoka tuliba kuna kuzi. Nyaso itashakanaka ubude kwasho. Sisi kwena uri about that. Why jealous? Nice and touch bones already. Ndepicha mama sei Kuriseko andiri bosha mwari ndotonakirwa naningikiri na mama vakabva vazvara munhu akafanana newe kuchakubiwa wati matwizi wakabva wafanana na mama kuchakubiwa here yo nekuti kwanga uri panyika dena ndiriko ndakatoziva kuti uyu munhu ndamuziva uyu varashava uyu ana wataura ngatimomboresa Benita Moro ndeipi Shema uri seiko Shema ndafara kuona mai wako nhasi wari kufara nhasi asivakasta mwaziroka vaikurwana maibhesi maibhesi vanga vakaita maibhesi vane vasina chanzi nambuya maibhesi asati vaona imwe yatototengesa kufacebook yamaibhesi youtube ndamboona vhidhiyo masikati uchiwadhiraivha kumboenda auti ndafara ndikati ndougonera machembero vatimbonzwa tinofara zviri sei izvozvo vakavatanhi chaurisa zvivi waitwei Moro tinofara wainda iwe yekera njani andita chimbotaurawo futi mama vanhu 300 ndo vari kutiona chaiti mhora uyeme cheinyatsokuti mhora vanhu 300 zvaita maibhesi ko mama vanga vachisodeiko Yes, ko mama mama. vanga vachisodeiko vane mwana mucelebrate
Tiri kufara chaizvo kuona mumbori kuHarare nemubhana wenyu. Maibhesi wangu wakushayirai chanzi. Maibhesi vangu vakadhakwa nezuva Manga yanoita here? vaifara chaizvo maibhesi kwemurume wavo vaitochata vakashatiswa ndio mufuni Asi kwanga kuine mhanga here? Mhanga nemuchaiwa nemadirwa. Guys, sauda kuinda mama Chinde. vandafika Bye bye. Apa manje wakutanga wasimuka kagati visa kamera ndaya. Hai. 30 minutes muchigogonera Chinde. Chimbodzosa mai wako ndimbovatende nebasa rawakaita rekuzvara iwe. Ya ndizvozvo ngavadzoke. Ndira kumbokutendai mai shepo nekuzvara shema. teshuwa mota Makazvarira isu tese basa raari kuita rakanaka chaizvo. ndongoda Christmas box chekutenda nehappy new musikana anoti padza Modei for Christmas. Soro mindi zvamawani Hatina mbuya maibhesi tiri kuuraya mombe saka tese tichazara kumba kwenyu. Tinouya kumombe hanziri kuurayiwa namaibhesi. Bye bye. Bye bye. Dropa papi kumani. Abo. Alright. You know what the time is? Now it's 9:29. Awari kundinakidza kupopotera vana. Iwe Onias waita kuVictoria Falls iwe. Ndiri kuVic Falls unozati pawakauya ndandisipo shamari ndakatsamwa sei. I remember wakatora imwe video this lady wekumakomwe driver wechikadzi yoyo. Oh yeah. Rebecca icho shamwari yangu up to now nozoitani. Bex ndakarwadziwa shanda ndisiri muFalls ndandaenda kuinyanga kuTroadberg. Oh, you nebasa traveling. Kundojamari chamama ndanaenda kujamari but izvo ndadzoka muVic Falls and then ndikarwadziwa chinditi uri panyika sha remember ndakakudza kuti ndobva kunhingi kubhikita kakupfuura panyika panonzi pachivaka. Saka nditoriwe zhira. Taifamba kuya taimbotota maroad drive nababa zvedu timbotenderera tisiri koti titenderera vanozomboyemaka vanhu vaviri vavakana vaona munhu. Sha ndisafareso. Uri kuona kuti isusu tagarisa tiri kuno kumatebhelelendi chishona chedu chava nerwadzira hachichanyatsokubuda chikaranga chaicho. So patatichiona vana maibhesi nemurume wavo hatisafareso because tatakurinyuwa chikaranga. Wow, that's nice. Hatisafareso. Makorokoto zvedzira sina uyapa chimboyombo muresa Onias. Tisira nekunyanya. Ndine mkomana. Kuyabo. Tisira woguma ikira iwona mama message yakudzinga kamera. Haiwa zveuya padhuze neni kusaidi kunokusha. Uzotiza. Yes, how. Tisira face yako inodenya. Azanzi boy. Ndogiye kuita modelo nyasobude zvakanaka. Hanzvanzi zviri sei? Yes, excuse me. Wakari. Yes. Ko guys tell me muchauya rini kumapopo maimi? Sisi muri kudzoka futi here naisisi chema? Uyipera sikana handisi kunoda machelete kunoda mari. Si tikada kutaura nyaya yekuThailand. Remember toziva mama muri kuThailand ka?
Pamakauya kuno kuVic Falls hamuna kubvunza Thai restaurant here. Mina andina anonzi Magumbo anonzi Magumbo andisikuona face yako saka zvikukwanisa kuedhai moroi vachoko muri boere vachoko Ko voice boere. maita Ko sei voice boere nhai vachoko. Kuno rinobvumirwa kuZimbabwe chete ndokwaano Mandinakidza makaipa. mitemo yenyika ndoyatotedza. Kana tinge taakumwe kunobvumirwa tinobvumirwa tinoita. Kana tadzokera kwedu tosviba pasi chikomba. Usitomboona munhu akwata zviya zvaakudzokera kuna mai paya anoenda pukuta muromo. Kuti zvisaoneka ndizvozvo. Nhasi waibata nhasi. Pamberere kubata. Hayi ndaitambidzwe. Pamberere kubata. Andisika. muripi naimi munhu munokuseka Ndiri kuedza. tona hanzi Ndiri kuedza nasekuru vangu. vaisei kwasekuruka Sekuru wenyu Vanenge vanosvoda. Chinoda. uyadrasira tinadrasira drasira munosasekuru drasira munosasekuru dzosira yekera vachikumhani murosei mulungu uyu haimi sekuru mhani murosei munhu gara zvakanaka dziti munhu seka smile Sekerera kani. Anosvoda we. Aiwa anonyara ndamuona. Kusvoda che. Ya, ndamuona anonyara. Anonyara ndamuona. Asa hacho zvichaita achajaira. ajaira zve zvonakidza otherwise arisei madhiri Madhiri ndiwayo. muri kuwedza kwakavakwa kudaro here uko imbodai isusu mizi yese itoni iukuuzuna Kuedza. kuwedza here Kuedza. Wedza yekuti hakusi kuwedza useendati hakusi kuwedza kuno kumanheri ikoko kwamuri masikati ndakashaya kuti wedza yekupi. Zvandishamisa kuti wedza yekupi. Tikati masikati hakuna wedza yakadai. tikati masikati imimi tiri kukuonaiwa inga muri mulight one. Ini ndiri mulight. Misichoto musadaro haiwa. Asi muri kuona zuva iro. Aiwa. Izuva rero. naye onias hembe yako Ndiri mumachira zvekwasviba. UK nguva izvozvizvi UK kana Australia kana na New Zealand zvinguva kunoko kana kuna America goes kuma AM kuAmerica goes isusu manheru 9:35 iyo 9:35 dzemakuseni sika muri ipi ndiri pahwedza pagoto chaipo. Aya matombo pachikora. Ndiniwo ndakapata ndakatokabira ka kuti zviri kodari ndakakubvunza ndandatozoona kuti aiwa masikati uko. ndakapata nditi aiwa hatina muri kuona kuhwedza ka ndaimboenda kuchechi kuhwedza ndaenda kuchechi yekwanhingikiri yekwagodhi kunonzi kwagoto kuyekwe saka ndotoziva kuti hakuna nzvimbo yakadai so. Unopinda chechi kwamugodhi kuhwedza pachitope. Ndokuchitope ndizvozvo Saka hakuna mudhuri wakadai so. Saka inondisi kunogadzirwa nguvai ndiri kushaya imbobvisa ikembi tarira musoro wacho kukura. Mufundisi mukuru chaiye wei wekwamugodhizve pachadheuka.
kwatadeu ndikoko kune ushumiri hwakasiyana-siyana. Kune ushumiri hwechaiwo hwekukereke hwekubata bhaibheri shoko raMwari. Kune ushumiri uhu. Machechi anosiyana. Kune uhu ushumiri. Aiwa, isiri kwaMugodi chaiwo. Inini ndiri mudzidzisi. Hozana mukuru togona kuirova here hozana mukuru naisisi tiunze nyasha panapa. Chizwaka, inini ndinobva pasangano rinonzi panhingi paJerusarema pachakuinga. So hauna chaunotitaurira. Pachakuinga, yes, okay. Unoisangano kaini. Muri kuona sisi Shema, honai mandisanganidza namufundisi wangu panapa. Sisi Shema vari kuseri. Shema vari kuseri zvavo, ndogara ndichiteerera tumapurogiramu twavo ndichitoona hangu vachienda. Munodadisa sisi. Taura chokwadi. Thank you. Ndiwe zhira kawe. Ndiwe zhira akaipa we. Ndiwe zhira. But ndichateera kwaGutu ikoko because amaGutu hapana pandisingazivi. KwaMukaru kusvika kupi kwaChinyika, unosvika kwaChitsa, kwamaGombedze, hakwese ndinosvika chete. Kumasema mokuziva? Kumasema. Handiziva paZiro apo uchienda uchidzokera kubhoera. PaZiro uchidzokera kubhoera. Pani. Ini ndakagumira panonzi pazvavahera. Pazvavahera kwaMuzenda uchibva warikupfuura kuenda kwaChinyika. Zvavahera ndokwandakasvika inini. Kana ikoko kwachachiende kwaMugodi inoitirwa paZiro ipo paya ukangosvika parwizi pabridge apo usati wapfuura kuenda kwaMuzenda uko. Pana Deure paya. Pane chechipo paya. Oh, okay. 96 takapamwira pasika kuMugodi ipo paya. Ini ndakapasvika mamuri munaniko muna January ipapa this year tichienda kurufu rwemwe shamwari yedu yakashayikira kuno kuForce. So ndo musvikiro wandakaita, but ini ndobva ikoko kubhigita hangu pfuura paningi panyika pachivaka paya. Wapo. Zvokutoti pandinodzikira inini ndinofunga ndo pane 40 km pegi ukuenda paBechnaf. Alright. Aiwa. Ndo kuma-area. Ini ndodarika nepatsvangira yapo. Ndodzikapo. Apo pazasi pachapo ndodarika paMurambinda apo. Ndonosvika paGaza. Ndizvo. KwaGaza, yes. Chatabira wizapo paWhatsApp. Tinenge tapo. Okay. Aiwa, patsvina aiko isusu tine rukuvhute rumwe chete kana sisi Shema, saka hapana makudo ndimamwe. Ndiri kutozviona vanenge vanoera moyo. Hamueri moyo here sisi Shema? Moyo tiri vada moyo vana moyo chiranduzve. Juve. Muri kuona mufundisi, muri kuona zvakaitika pasenemu yangu apa. Kana vaita vamadhuve ndinambuya vangu vanopopota. Bye bye. Popota. Mbuya vangu vaiera moyo. Au muzukuru zeshuwa. Kana wadaro manje wazopinda mungu. Sekuru. Naisisi Shema, muri kudzokera rini kwaGutu kundoona hanzani Kenyas? Ndodzokera next week. Saka namba dzekuti titumire ekokeshi todziwana kupi mani? Ndakakangana kutora namba dzenyu papa. Idzodzo namba dzangu dzandinonamama uyu kuti 0787872285 ndo namba dzangu dzamunondibata izvozvo. Muri kumhanya embomirai. Mirai 078 ndiri mumba kani. 07887872285. 72285. Okay. Hello, Sister John. How are you, Shema? Say Coco. Boy, I love you, Shema. Thank you very much.
aiwa touch neprogram yakapedzisira kuita kwagutu uko pakatoipa maimwana research part yekuti havatopiwe kana zvekeya kana kuti zvanzi zvimwe zvekunyoreswa hanzi vanorambirwa. I don't know why. It's a calling shame. Pamwe zvinokonzerwa nemasabhuku kuti vanhu vasanyorana kana kuti vanogona kuva vanenge vakanyorwa and then vamwe vozotanga kubvisa vanhu. Uya nonzi Magumbo can I see your face first because handisi kukuziva kuti wakadii. Tingondiradza face yako kuseri nditange ndaiona ndozokuedha because handisi kutomboona kuti munhu wacho akamira sei kuseri. Ndakutanga ndaona kana pakapinda ex wangu akandiitira drama. How do you know? Nzvanzi ndiripo ndobva ndamuripisa ipapo ipapo. Anobva aombera because tsanhu ari panapa. Ndina ndida kutanga ndaona ekera. Ndida kutanga ndaona uyu yake. Kuri sei ndiani nokusi bla bla ndinokusero. Ya ndini ndirongoshandisa hangu foni yemurume wangu ndepero. Kuri sei? Ndiri right uri sei wewe? Boy ndakurova kudai. Ndangoswega nduye ndingokumhoresawo ndingoti zviri sei sei nemashemareri. Thanks a lot. Alright. Iri sei mhuri yenyu wana? Wakachila hake toekera. Onias wakazvichilira mumba make muhotera wakavata hake zvinei wakapfeka jira rake rakanaka. Onias nyazotaura kuti vanhu blanket is very expensive. Kotogara nevarungu munoziva vanhu. Sisi ndiri pamba mumba sisi mumba muno. Saka mumba menyu makanaka utange hotera. Koi yangu yakuda kupera sei. Rega ndite so rambai muri palive ndibairire chaja. Faith Gumede mhoro unozamwe anozamuna anonzi Noma Gumede here. Andimuzive. Maybe ungofanana masenemu. Uri seiko shema? Zipo mlendi mambe mchitaura da kutsvaga chaja yekuisa pafoni. Mira ndivatandadzeni ndianiko Gumede. Anti muri sei? Mushe makasimbere. Iri boy makaona mavideos atakapiwa ekwaGutu tichiona gogo anzi chiko gogo base here nemurume wavo. Vapi vavo? Vamwe vekwaGutu so vanga vana ningikiri tete shema vanga vachititandadza tichitomboona kuti kuningikiri kumasvingo kuri sei. Vakapinda after imba yagogo here yakavakwa iyi. After ipapo? After because vanga shema nditanga amboenda ikoko achienda kundoona umwe mwana uya ari asina maoko nemakumbo so anonzi anziasere. Ndazoona ndaiona nhasi video ndandisi paFacebook nguva yese asi uyu mwana wendamuona nhasi. Mwana uya ndakanzwa tsitsi but amai vaya vari nemurume wavo vari kuchengeta mwana yeuya vane mwoyo wakanaka zvisingaite. Yeish, vari kugona kutochaya kuti tingaita sei kuti tione kuvabatsira because rudo rwavari kuita pamwana uya isu chaiwo hatingazvigoni. Taura izvonyo hazvitwe nevazhinji zviya. And then chimwe chakanyanya kundinakidza ndechekuti pane pavakaenda nashema kugarden makaona kuti vanorima sei. Anenge murimi wanhasi mhuri yacho yese zvai. Ndivo vakapa shema asichi vakatemha chibage then negusha ndoderere chimwe chifuti. Garden ravo rakanaka. Aiwa vanorima singaiti.
murimi wanhasi. Aiwa, Mwari achavaitira zvakanaka nezvavari kuita shuwa pavana ivava. Yeah, I believe mafans anhingikiri mafollowers ashema katika mudeme tingakwanisa kuvabatsira because pakaipa. Kondasara ndega ndiani koyo? Hanzani Precious muri sei? Anti Precious muri bwere? Anti muri sei? Hadisi kukunzwai sound. Hadisi kukunzwai. Chekai nhingikiri mute yenyu inenge yakanhingikirwa yakavharwa. Muri kundinzwa here? Handisi kukunzwai. Ameno sound iri kufamba sei ku mic yenyu? Kana kuti mumboisa ma-earphones ameno? Ko ndiri kukunzwa vanhu. Ya, ndakukunzwai manje. Ameno zvazvichiitika? Hakundinzwa. Ndakukunzwai. Muri sei? Uri bhora. Hai, ndiri right ini. Ndiri right chai. Asi kupisa kwacho kwameno kuti mvura ichanaya here gore rino. Aiwa, kuno hakusi kupisa, kuri kutonhora kuno. Muri ipi kwenu? Wona onies ndakushama ngai shamwari. Rega ndipi. Imbomira izvozvo. Chero imbomira izvozvo. Ko sisi ndakazokanganwa kubvunza ka. Nhai sisi. Ndakazokanganwa kubvunza kuHarare timu riya retsaona yamakaita nhingikiri hit from behind yakazofamba bwere. Ndakatoita ma-story times acho ese. Ameno donga uripi kwenu? Ko isusu tinomboita chamunyurududu tichibuda ka. Aiwa, asi hauna kubaya katokesena. Tinomboita busy kubasa kwedu but ndikaona mukana ndinomboita follow up, ndikaita mukana ndinoita follow up every nhingikiri upload ndofana kuiplaya njiona. Hansi na VV ndakutaurawo ndoda kutaura iyi linki iyi ndongani pandovata ndongota flat. Munotisiya tichivatandadza, don't worry. Guys, apa unoed nai VV unobaya linki iyo kana ukabaya linki wobva wapinda mubox. Then guys, asanda tombeta video yangu wait, but I'm doubting kuti ndakaluza because guys, let me tell you the ndozoita story yacho ndakuudza ndikanga ndakatona 1 kg mwari wakanaka because baba vangu vakazviramba. Vakaramba kuti maapa 105? Baba vangu vakazviramba zvokuti unotanza udula chakati vakati hakuna game iyoyo ndotenga. Inini sisi ndiri kufunga kuti pamwe scale yaya inenge yanga yakafa because ndiri kufunga kuti pamwe muri kuma 85 84 ikoko. You don't know my board. Kana wana notesa izvi ukana izvi zvangu zvakubuda ndapa 83 kgs izvi zvofanira kubuda izvi ndopanobuda izvi zvangu izvi ututukutu yapapa neline iyi ndopanobuda bhonzo rangu rakasimba idono because dumbu rangu rakachizozvimba. Kwaniko mabhodha aya tinoaziva, hapana zviripo. Ndiri kutoshaya kuti ibhonzo kana kuti because nyama yacho ndiri kuishaya.
Awa nyama nayo nawo kana kana ndakagara ndakadai wakambondiona live and direct here. Sisi ndogara ndakakuona. Sisi ndogara ndakakuona munoziva. Wakambondiona here. Fefe ndakakupotsa izve pamakasvika kuVic Force. Naiwa man, ndisarwadziwe so. Kana ndakuma 80 izvi zvese hazvipeteki zvezvakata. Ende ndakuma 80 ndinotozviziva kuti dumbu rese rida kupera manje. Tell me, mapata here amanga muchidya kunhingikiri kuThailand uko chiko? Pad Thai. Pad Thai kana kuti matembura. Remember isusu kaboss wedu muThai. I think it was Pad Thai. Pad Thai ndizvozvo. Ndaona mafesi endozo edai. Ndasingadyi Thai food. But iri healthy one handiti maspice ndosaka muchiona kuti vanhu toyati hatuchembereka. Ndosaka singaidyi bhozi yange isingandiitiri. Hayi isu tinoitsenga isu. Totosvada nekusvada chaiko. Wakambodya somtam? Inini zvine maspice ndinotya manje ndinoda zviri maspice haidi. Ukadya somtam unonditaurirawo kuti Thai food inonaka here kana kuti inonhuhwa kana kuti inovava. Idya somtam. Unoti kune mutai wako ngakugadzirei somtam. Unoudza vamwe but mwana ifarire inangwa yakandiramba. Inoita kunge chiko kunge makari. Ko sticky rice wakamboridya? Sticky rice ndoifarira manje usingaite. Chicha unofarira pa sticky rice naiwe? Iwo sticky iwo yane Thai fried rice ndozvida zvisingaite. And unogona kutoidya isina maveggie ingori starch as it is. Saka muri special kubasa kwenyu ke? Inenge yakaita kunge porridge so. Ipi iyo sticky rice. Because zvavanowanza kuita. Ndaona mafesi kuseri guys kuona uri maka ndakuona inini handisi kutomboda zvokuedha tuma eggs kwangu bana mune mungagara nzvimbo yake. Aiwa bodo. Muri kuona makandorinyuwa chionaka kumasvingo kako. Ndazotodzoka hangu ndakuona unge wasara wega onias. Dzokai madzoko. Ndafunga kuti live yapera akaini. Unozondibata wenyasi kusema mwari. Ndakuwa hope like seriously speaking guys. Alright, iripo chamama ndidonetsa. Chizorora yako shamwari waneti. Alright, munondibata pa 0787872285. Ndo number dzamunondibata nadzo guys. Alright, iripo chamama. Guys, kana ndisina kuluza, I will blame my father, guys. Like, asima ndandichimwa mvura zvisingamboiti, ndandichidutira kwete zvekuseka. Saka kana ndisina kungoluza kudawo ndakaramba ndakamaintaina baba audience. Like, I don't know. Guys, ndakuinda ndakuinda guys. Tobatana maybe I'm not so sure, but good night. Thank you very much. But don't say I'm not better by 0787872285. Ndo vamunondibata ipapo munokwasa my message kazhinji kacho I think matext akangonaka zvawo 078 mentipine nevaibvunza link what vaye 078 namba dzangu kazhinji ndinodzipina mumavideos andinoita futi 878
guys number yangu yanga yakuti ndainyora but yaramba kuita saka ndinoita sei achaedzini guys like tobatana mangwana guys ndauda kuvata ndane hope ndangosiya ndapinda namba yangu apa plus 26378872285 izvo guys kwese ichizodawo ndinambira apa right. Good night guys. Ndikutongoona vanhu vari kuramba vachibaya mauyu inini guys ndakuinda. Good night, bye bye guys. See you. I think ndofunga nditori kana muhani hameno guys. Like I'm so stressed. I blame my father guys. Bye bye. See you guys.